ndakaramba nemudzimai ndobva taridza ndobona ndamuperekedza kuvabereki yake. Wakaramba mudzimai? Ndobona ndamuperekedza kuvabereki. Saka kwakaita meseji yakapinda ikoko yasabhukusendaka akasika meseji ichiti dzokera kuno indaperekedza mukadzi kusawirirana kosaenda kumberi kwavabereki. Saka tasvika kuno ndobva ndatsanangurira semunhu wabva rumatare ndabva ndatsanangurira komiti nasabhuku kuti mhuri yadadi ndasvikitsa. Ati alright. Papera 1 week wabva yadzoka mhuri yabva yauya. Ndinoda kudzoka kuti sabhuku mhuri yabva yadzoka. Akuti si ari. Baro ndobva tatogara saka ndobva ndazobveveni pasiri panopana kuti ano mukadzi mawiri aita handizivi simba rawo yainapo nekuti kutaurana hatisi kuwirira ba kuti mukadzi unoda kushanda kwasabhuku marikisho ishanda ikoko kuti chimurambidza ushanda ikoko ichina kushanda sabhuku chidaika sabhuku ichina kushanda ikoko. Imba yamuri kugara ngeyani? Inini ndichokundiri kwatakazenda kugara izvizvi. Ipo handitiwo mukadzi wako wamutora vamaendesa mushamba. Mumba mawakamuburisa achiendorwa ngemwana. Makaka wakazosvikayo watova nemushayiwo kana kuti makaka mese? Atakakatisa. Aenda kumberi. Ane zita riri papasendi zive pasindero. Raitaurwa anga anonga ataura njende mberi teso. Saka yadziwa kuna sabhuku maisabhuku ati murekedza aripo. Iyi ndobva ndati ndasukuka uku ndovana kumera basa. Nanasi ndokuindiri basa wacho. Saka ndona ndatadza kuwirirana ndokubva ndazoendawo pakazi nditape pakagadzwa ndopanaenda kuti kuonesa mahousehold edaisa kunyoresa. Akandirembera pachena sabhuku kuti andikunyorewo pahousehold. Ndinonyora mukadzi uripo. Ndikati munyora mukadzi uripo kuita household here. Iye mukadzi ndakamuendesa pacho panyudzi andobva ndataura zviri. Ndobva ndati ndatonyara ndopona siya. Nemakuhwa ari kubuda ndakabva ndaona beshuwa makuhwa ari kubuda ichokwadi ndobva ndasiyana nazvo. Ndokuzoudza kuti chakamira apo ari kubuda nekuti ari kukura ese. Aibudisa makuhwa acho aibudira ikoko kuvhileji muno. Hanzi ari kuhura ese. Atohura ese kuti anoda kushandiswa chiita house girl pamba ipapo.